Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos. Enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's Bombshell Television. Mushama latest musha zirikupisa kana uri munyowani panapa usati subscribe kana waita se wango subscribe ujoine this family, this wonderful family pamusho ma updates musha zirikupisa zvirikuitika ndo zvatinongounzira mafans eBombshell Television kuti musasarire. Asi kana uri returning subscriber sa King Dijala Music avarege kukomenda our videos, avarege kulike. Saka nyenda na Enzol nyaya inosirisa Enzol Ishall Akatemwa Gweru pane zvakazoitika zvakasirisa panyaya itaura ameno bhutsu yange yawanikwa achingoitwawo stage performing but pane munhu akazofarisa akamutema nebhutsu. Saka video racho ndinaro, umbo ndinaho pakaipa guys, ameno asina kukwara but bhutsu yakatokandwa ikamutema musoro chaimo. Saka pakaipa, hatisi kuziva kuti izvi zvamai manje ari kupi ende ari muchipatara here kana kuti zvinozombonyanya kumuafecta, but pakaipa. Ndosaka jamasta akazorwa vamwe unobvisa munhu ziso aunenge wabvisa mari iko kuti upinde mumwe kuzosvika vakufarisa kukanda bhutsu. Apa hope unenge wakanda yako bozo kana wazokanda yemumwe futi mamwe mawani yawo. Saka ndo zvirikuitika, ndo zvikutenderera mastreets pakaipa guys. Tongoti quick recovery kuna mukoma Enzol Ishall pane zvakaitika. We are very sorry. Zvinowanika mafans anofarisa ende zvinonyanya kuitika especially under the influence of alcohol. Saka video racho singade kupedza nguva, singade kurebesa nyaya, regai ndikupakurirei mugare maita se mariona. Comment in the section below kuti wazvoonawo sei. The voice is now yours. Thank you. Much salute to you all. Saka Gweru takuenda neii tonoti chakaiwana kuGweru ndizvo here. Yes. Iwe ikurambwa kai.